tsvaga uvumi, hana nguva yaJesu. Usingabati basa, hana nguva yaJesu. Rufaro neuvumi, ndizvo zviro unoda, kuedza kuzvifadza, hana nguva yaJesu. Watakura zvenando, hana mchero waJesu. Hauna bamisumbu, hana mchero waJesu. Hauna kana chiro, kuripa basa rako. Hauwani rufaro, wokumbana naJesu. Wokumbana naJesu. Wokumbana naJesu. Wokumbana naJesu. Ndautenda Mwari panguva ino nekutipa zvakare mukana wekuti tiverenge shoko iyi. Taverenga totarisa zvishoma zvirimo zvingatibatsire pazuva ranhasi kuti tingakure sei takatarisana nezvakaitika kune vane zuro. Zvakanyanya kukosha kuti nyaya idzi tidziteere nekurongwa kwadzo, nekuti padzinonopera tinofana kunyatsotiresa kuti tiri kubva kupi kana takabvepi tichisvika papi, toona kabatsirikirwo katakaitwa naMwari mukati meupenyu. Chapter 16 yaGenesis inotiyo, now Sarai, Abraham's wife, had borne him no children, and she had an Egyptian maid servant whose name was Hagar. So Sarai said to Abram, see now the Lord has restrained me from bearing children. Please go into my maid, perhaps I shall obtain children by her. And Abraham heeded the voice of Sarai. Musoro nyaya unotiyo Mwari takazomhanya. Lot agara kudhuze neSodom. We pick a positive yekutiyo paakabatwa Abraham akatora 318 masoja ekutera mwana kana kuti hama yake kana kuti ropa rake. Despite separation yavanga vaita yakanga iri bitter kuseri uko nenyaya yemafuro. Verse ya 18 ya Genesis chapter 14 inobuditsa Abraham achitenda Mwari pamusoro pekurwirwa kwake nekwemwana wake muhondo yavakarwa. Bhaibheri rinotaura pachena kuti Loti nemombe dzake nezvipfuwo zvake neupfumi zvakadzoswa nekuda kwehondo yamudhara uyo akambenga atiza. Vakanomudzikinura tese semakristu takakurudzirana last time kuti Loti kana achinge abatwa usapururudze uchiti haana kuteerera, enda unomudzikinura. Ndo zvinoitwa baba vemarudzi. Abraham ari munzira imomo ndo paanonzi akabva pa Melchizedek, king of Salem, akamupa chegumi chekutenda Mwari pamusoro pekurwirwa kwaakanga aitwa. Chapter 15 inotaura pamusoro paMwari achiita chitsidzo kana kuti chibvumirano naAbhurahama. Muchaona kuti Abraham anotanga chapter 15 achicomplaina
After these things, the word of the Lord came to Abraham in a vision, saying, Do not be afraid, Abraham. I am your shield, your exceedingly great reward. Tererai vana vaAbraham. But Abraham said, Lord God, what will you give me, seeing I go childless, and the heir of my house is Eliezer of Damascus? Then Abraham said, Look, you have given me no offspring. Indeed, one born in my house is my heir. And behold, the word of the Lord came to him, saying, This one, Eliezer, shall not be your heir, but one who will come from your own body shall be your heir. Then he brought him outside and said, Look now toward heaven and count the stars, if you are able to number them. And he said to him, So shall your descendants be. Abraham ari kunzi naMwari, ngatichiwirirane panapa. Zvauri kutaura une point. Uri kuti handina kukupa mwana, but nyaya yako haidi kupindurwa tiri mumba, handei panze. And haidi kupindurwa during daylight, because dzimwe nyaya dzoda kupindurwa kuine rima, so that you will see the stars. Munoziva here vana vaMwari kuti dzimwe nguva Mwari kana akatipindura minamato yedu nezvatinotaura nesu kwakachena, dzimwe nguva hatione kukosha kwepatabviswa. Nguva zhinji Mwari anoda kupindura minamato yedu, especially when we complain. Mwari anoda kunyanya kupindura minamato yedu when it is dark, so that we can see the stars. Pane vanhu vakawanda vasinga appreciate zvavaitirwa naMwari. Saka dzimwe nguva Mwari anotitora otiendesa muusiku kuti tione nyeredzi. Abrahamu ari kutaura pamusoro pecomplaini iyi ndiye abva kupa chegumi muchapter 14, kuti Mwari makatirwira patakanotora Rotu. Mwari makaita henyu zvikanzi he gave the tithe, verse ya 20, and blessed be God, ndiye ari kutaura, the Most High, who has delivered your enemies into your hand, and he gave him a tithe of all. Akapa Melchizedek tithe yezvose. Now the king of Sodom said to Abraham, Give me the persons and take the goods for yourself. But Abraham said to the king of Sodom, I have raised my hand to the Lord, God Most High, the possessor of heaven and earth, that I will take nothing from a thread to a sandal strap, and that I will not take anything that is yours, lest you should say, I have made Abraham rich, except only that the young men have eaten, and the portion of the men who went with me, Anna, Eshcol, Mamre, let them take their possession. Ndiye mchinda uyu aitirwa zvese naMwari akadzoka ami akakwana. Vana vaAbhurahamu, one zvakamboitwa nababa venyu. Baba venyu vaitirwa zvese naMwari, vakomborerwa, ndo vari kutaura kuti inini zvenyu zvekuhondo izvo zvese zvamatora kuhondo handisi kuzvida, munozoti ndakapfumiswa nemamwe mazuva aiti ndakapfumiswa naAbhurahamu, ndakapfumiswa naMwari nekushanda. Saka muchaona kuti Abraham was very sure kuti Mwari vamuitira zvikuru. But he opens up chapter 15 with a complaint. Mwari ndobva waona kuti nyaya iyi haichada zvepachituru yatakutaura panapa. Haisi kuda mumba. I want to believe, it's not written, but I want to believe kuti Mwari havana kuda kumupindura Sarai padhuze pamwe. Zvikanzi shamari handei panze, titaurane panze, ndo panopindurika nyaya yako iyi. Inoda a parable of some sort, kana inoda something empirical, zvinooneka kuti ndinyatsokupindura mushe, because meds dzandoda kutaura newe panapa hadzisanangurike kutaipi yako. Wakabva hako but uchine nharo, rega ndikupindurire zvakanaka, tiende panze pane case study yakanaka, object lessons dzakanaka. Saka ukagona meds dzepanze apa, ndo zvichaita kuti utende zviro kwazvo kuti ndichakubatsira.
zvanzi shamwari handei panze pane rima. Vana vaMwari, regai taure nevana vaMwari panguva ino. We are so surrounded with many testimonies zvezvakaitwa naMwari, but there are times when we are tempted to complain pamberi paMwari. To the extent yekuti Mwari dzimwe nguva, he takes us into the dark so that we can see the stars. Because our eyes as men, we don't have the capacity to see stars during daylight. Dzimwe nguva Mwari anotitora so into dungeons. Dzimwe nguva anotitora through some furnaces, mukati mematambudziko, mukati mekurwara, so that we can see clearly the stars that are out there. Regai nitaurire vana vaMwari kuti zvakare panguva inei kuti mukati mekurarama kwandinoziva ini, nyeredzi hadzinyure. But the greater the light, nyeredzi dzinodisappear. Ndosaka uchiona kuti ukapinda mugodhi masikati, ukatarisa kudenga, nyeredzi unodziona. Inyaya yekutiyo kana light rakawanda, at times we don't see the stars around us. Ngantaurire vana vaMwari panguva ino kuti mukati meupenyu hwatiri kurarama hunohu, inini newe tine challenge iyoyo yekuti when it is daylight, we don't give praise to God for the unseen stars in the sky. Stars are there as we preach, but hakuna vanhu vanombobuda panze vachitenda Mwari masikati kuti Mwari chiedza chiriko. Vana vaMwari, regai ndikudzei vana vaMwari, let us think, also plan to thank God even it is still daytime, because the stars are still shining. Tebhuru yakazara chikafu, vana vaAbhurahamu. Utano hwakazara, vana vaAbhurahamu. Vana vachienda kuchikoro vachidzoka, vana vaAbhurahamu. Murume aripo, vana vaAbhurahamu. Zvese zvichifamba zvakanaka, zvipfuwo zvakazara mumatanga. Ngatitende Mwari during the daytime, because the stars cannot be seen, but we know that they are there. Abraham ari kuvhura. Mwari, ndine problem nemupano. Ndine problem. Hamuna kundipa mwana imi. Saka muri kuti nhaka yangu inini kuno ndatoconclude, takatosainirana. Sara anofanira kunge arimo mudhiri imomo. Takatosainirana kuti tipe Eliezer ningirikini pfumai. Zvikanzi Mwari anoti handei panze, ndikuratidze zviri panze. Vanobuda panze, Mwari obva ati zvino. Then he brought him outside and said, look now toward heaven and count the stars, if you are able to number them. And he said to him, so shall your descendants be. Zvikanzi Abraham, ndakuda pano munhu ane mhezi dzinomhanya. Vakaita mendari kuchikoro sesu munoziva isu. Waingoka 1 times 7, 7. 7 times 2, 14. 47 times 3, 21. 7 times 4, 28. Waingotaura pasingacalculatwe. Zvekuti unoda calculator nefoni kana nekumbonyora pasi. Yaingodaidzirwa kana vatopfuura vapfuura, vakomana vakudhara. Vaitidzidzisa. Abraham, wona mudenga. Ndinoda kuti undipe answer chopu chopu. Ingani nyeredzi? Zvikanzi dzakawanda. Zvikanzi zvauri kuona zvakaita nyeredzi ndozvichaita vanhu vako. God took it through a beeline. Kuti hatidi kunetsa naAbraham. Ukangogona mhezi dzemudenga idzi ndozvichaita vana vako. Chechi yaMwari. There are times when God takes us into the night because we lack to appreciate the stars during the day. God speaks to us through blessings bestowed. But when they are not appreciated, God speaks to us through blessings removed. Munomboziva here kuti mai guru kana mai nini. Dzimwe nguva kuti muone kuti murume wenyu munhu kwaye, anofanira kumboenda pachipatara. Kuti mumboita 3 days, musiri kumuona pamba. Mobva manyaziva kuti God has taken my men into the night so that I can see the stars around me. Varume tinozviita futi. Kana uida kuona kuti hauziva zvaunoita, maivo ngaungofamba 1 day. Haikuda kutombofamba 1 day. Sara wakavata. Iwo waenda kubasa wakavata. Osara ogeza ochinja.
Pavanodzoka imba inenge hameno zvainenge yakaita mumba imomo. At times, Mwari will take that woman into the night. Wambomuisa murima so that you can see the stars. Kanga complain about our partners. Chakata ugone. Just wait one day when that person is taken out from your life and the night sets in. That's when you'll see that there were stars during the day. It's only the night that has shown you the stars a bit brighter. Vana vaMwari mamuziva here kuti dzimwe nguva business nekuda kwekuti tinozofarisa kana kwakaedza, Mwari anotitora through the night. Abraham, wona ndozvichaita vana vako. Vachawanda sezvizvi. Zvikanzi Mwari ipapo, and he believed in the Lord, and he accounted to him for righteousness' sake. Then he said to him, I am the Lord who brought you out of Ur of the Chaldeans to give you this land to inherit it. Psalm chapter 15 here say, chapter 15 verse 9, zvichidzika. Mwari akuita covenant naAbraham. Nemamwe mazwi, God is sealing kuti zvandataura zvichaitika at the cost of life for anyone who will breach. Saka chapter 15 is ending on a high note, where God has promised his presence and his movement and his direction. It's almost like a repetition of chapter 12. Mwari aita zvese izvi. Abraham anoita zvese zvakataurwa naMwari. Ngirozi anotaura nadzo. Zvese zvinofamba anotoudzwa naMwari kuri kuenda nyaya. Kwairi kunoenda zvikanzi, kuri kuenda nyaya vana vako. Zvizvarwa zvako zvichatoenda muIjipiti zvigobuda. Ari kuudzwa yese, Mwari ari kulikisa bepa. Sorry to say, after all this vana vaMwari, zvese zvaitika izvi, the saddest part of this one, chapter 14 kusvika pachapter 16, the gap, muchaona kuti chapter 12, takaona the good part, Abraham ari kudaidzwa, but the saddest part, the last 10 verses, Sarai and Hagar. Then we get another on a high, chapter 14, chapter 13. Abraham inherits Canaan. Abraham rescues Lot. Chapter 15, Abraham akomplaina, Mwari akandiri padhuze, vana vako vachawanda. Covenant naAbraham chapter 15. Chapter 16, mai vapindira. Sarai apinda. Zvanzi, Abraham. After chapter 15, paitwa chitsidzo chakadai ichi, Mwari azviratidza kuna Abraham, mai vapindira. Zvikanzi shamwari, pano apa mwana hapana. Yeyo, tora Hagar, ndatoya naye mudzimai wako atitire vana. Custom yaitendera izvozvo. But God had a plan for them. Tora Hagar, uite mwana. Zvikanzi, samai vataura. Abraham akabva atora Hagar. Hagar akava nepamuviri. Akava nepamiri. Akazvara mwana. Mwana watiri kutaura nezvake ndiye anonzi Ishmael. Sangano raMwari neshamwari dzangu. Mwari aita zvese izvi, sitting on such a testimony. Mwari amurwira kwese adzikina zvese zvaitika. Ndoda kuti nditi kuvana vaAbraham, wane zvakamboitwa nababa venyu. Vaitirwa zvese naMwari. Vatenda. But mai pavakataura Ishmael akazvarwa. Ndoda kukoka vana vaAbraham panguva inoi, kuti hapanawo here sevana vaAbraham patakambomhanya kana kuti patamhanya. Takakomberedzwa, tine zvizhinji zvakatikomberedza vana vaMwari. Kungoti dzimwe nguva hatitende hedu Mwari.
nekuda kuti we are chasing every blessing and new ones which are even cases. Zvakatikomberedza zvizhinji kutongotaurawo zvandiri kuita izvi vana vaMwari ndiri mutano sezvizvi. I learned kuti health is more important when God took me into the night. This time I know kuti every day is a miracle. Paunobuda panze unaziva here munhu waMwari kuti ukapinda muchipatara ndopaunoziva kuti kumba kuri right. Unopanga magumbezi ekumba kunge usina magumbezi muchipatara. Vana vaAbhurahamu nditeerereiwo, ndiri umwe wenyu. I'm also like you. Kuti dzimwe nguva mukati mekurarama kweupenyu hwedu, after all the testimonies around us, Mwari vatirwira pazhinji nepazhinjisa, vatiitira zvikuru. Mwari vaita covenant, vaita chitsidzo neupenyu hwedu kuti zviro kwazvo apa uchinyatsoona kuti Mwari vapindira. Dzimwe nguva tinomhanya kunozvara Ishmaeri. Ndizvo here mukomana? Mwari akakutora kumashure kwese uku, dzimwe nguva Sarai anozotaura. Ndizvo here baba, ndizvo here mai? Hongu mukatarisa kumashure muri vanhu vechechi. Vana ndevechechi, baba ndevechechi. Tese vana vaMwari ndanga kuti tizivisane kuti idi vana vaMwari tinombowirwawo nemiedzo iyi yekumhanya pamberi paMwari. Mwari vatirwira vatouya vakadya nyama pakaiswa chipiriso pamba pedu. Mwari vakati hatitei tiwirirane tisile covenant, tisile dhiri iri. But ndinoona sekuti vana vaAbhurahamu tine muedzo nembotiwira yekumhanya pamberi paMwari. Mamuchiziva here vana vaMwari kuti dzimwe mota dziri kudhiraivhwa ndivana Ishmaeri? Mamuchiziva here vana vaMwari kuti dzimwe hembe dzatiri kupfeka ndivana Ishmaeri? Takamhanya pamberi. Vana vaMwari mamuchizvizivawo here kuti dzimwe dzimba dzatinogara ndivana Ishmaeri? Mamuziva here kuti mari dzimwe dzatinadzo mukati muupenyu ndivana Ishmaeri? But paseri pasure padhuze apa tine zvinobatika zvatakaitirwa naMwari. But there was a time when we had that challenge yatanga tiinayo. Ende munomboona kuti machallenges atinoita vana vaMwari ndeyekuti tine panhu patounongedzera kuti Mwari atitungamirira apa, Mwari afamba nesu, Mwari afamba nesu, Mwari afamba nesu. But there is one challenge yekuti kana wakatarisa so unonyatsoona kuti inoita sekunonzi ndeyako oga. That one challenge ndio inozvarisa Ishmaeri iyoyo. Munhu waMwari panguva ino nenuwo pamwe chete, Mwari ngavatibatsire. Pane nguva dzatakamhanya, pane nguva dzatinomhanya. Izvozvo patiri kutotaura so, pane kwasanga paine Mwari kumhanya. Ngwarira, chenjera kuzvariswa Ishmaeri. Mwari vatikomborere, Mwari vatiropafadze. Patichafunga pamusoro penyaya idzi, vana vaAbhurahamu ngatingwarirei. Blessings also around us ngati appreciate, lest the God who bestowed those on us will take us into the night so that we can see the stars. Vana vaMwari, after all the covenants zaitwa naMwari, let us remember kuti Mwari vatibatsire nekuti tinopakundika apa. Pane nguva dzatinomhanya mberi tonozvara Ishmaeri. Mwari vatikomborere, Mwari vatiropafadze. Dzimwe nguva hasi Sarai achataura, dzimwe nguva ishamwari dzedu, dzimwe nguva maclassmates, dzimwe nguva maworkmates, dzimwe nguva vakuru vedu vekumabasa, dzimwe nguva ndianiko munhu waMwari. Ngwarira kuzvariswa Ishmaeri. Baba vedu vari kumusoro kudenga, tokutendai tirwirewo panyaya iyi. Mutibatsire kana pane patakakukanganisiraiwo Mwari, tipewo simba rekupakunda. Nerimwe zuva ramakatara, mutipe
zvakafanira tirambe tiri vana venyu, mutiregerere pakudarika kwedu nekutisimbisa patinoshayiwa simba. Totenda zvose muzita renyu rinogara nekusingaperi. Amen. Kunona kakuda Jesu, kumuna wira kwazvo, kuzoro rapachidzidzo ngekuti wakadaro. Jesu, Jesu, ndasimbira, ndakabatsirwa naye. Jesu, Jesu, anondipa moyo kusimbirazve. Okuna kakuda Jesu, ndachena neroparo, ndapona ngekurawira kuna muponesiyo. Jesu, Jesu, ndasimbira, ndakabatsirwa naye. Jesu, Jesu, anondipa moyo kusimbirazve. Undezva zvakanaka kwazvo kusimbira kwaJesu, kugashira kuna iye rufaro neupenyu. Jesu, Jesu, ndasimbira, ndakabatsirwa naye. Jesu, Jesu, anondipa moyo kusimbirazve. Ndinofara ndakadzidza kusimbira kune mwindi. Ndinoziva ndichagara pamwe nemwendarini. Jesu, Jesu, ndasimbira, ndakabatsirwa naye. Jesu, Jesu, anondipa moyo kusimbirazve. Jesu, Jesu, ndasimbira, ndakabatsirwa naye. Jesu, Jesu, anondipa moyo kusimbirazve. Babangisi Leta guwe ungumsizi wena, Nangisi sitanga guwe inga yanga pina. Namhlanje ngiyakholwa uJesu ngifele, wachitha
naso namhlanje nami yakholwa uJesu ngifele wachitha igazi lakhe ukungikhulula namhlanje nami yakholwa uJesu ngifele wachitha igazi lakhe ukungikhulula